Kwanzi vanonoka muri pina ndiri kubasa kutochaisa so he ausona ti 8 here ndikutochaisa so guys kuchaisa ndikutochaisa so guys saka ndati zvandachaisa ndichimirira hangu bhazi rinouya in 25 minutes tinogona kutombofana ita live ndichikupai update yaswaga saka guys chingotegai vamwe handisi kuda apa ndoda ngokupai update chete ndoda ngokupai update ndoda kupai update chete guys apa handisi kuda ingotegai vamwe mushare live tirivanganiko ipapa chingotegai vamwe mushare live ndine 25 chete because bhazi satrasvika because bhazi rakauya tiketi rangu riri mubhazi imomo mufoni imomo saka ndenda kuzofoseredza kuti ndidrope phone right. Maswera seiko vadikani muri seiko vadikani we hama wadiwa muri seiko kumatima nenyika guys handisi kuona kuti tiri kuburisa vanhu vangani but anyway hanzi hakuna masikoli hakuna masikoli kuno ndofamba wakabata iPhone 15 yako havana kana basa nayo kunoko hanzi zato 8 past 8 zemanheru past 8 zemanheru right. Saka guys ina handina kuona zvatanga papi pana swaga semunhu anga ari kubasa handina chandaona handimona ndangotiwo ndakatoti handobva ndangoona chiti handizivi ndobva ndangoti handizivi ona ngoti ndangoona kategi so ndobva ndangoona kategi ndobva mumwe munhu atondifonera akati swaga ari kusungwa kati kusungwa bva ndangodongora ndikaona izvo swaga yanga yatopera life yachona achitopinda mumota here ameno akutotogwa paya mapurisa akamira ndobva ndangoona inini ndobva ndatozobvunza mumwe munhu kuti ko chii chaitika because ndandisitoriko kufacebook wachona ko chii chaitika zvikanzi swaga asungwa chichichichichi handimona saka pasinawo nguvawo swaga uchabva andibata handimona swaga yambva andibata ndikati ko chii uri kunzi wasungwa atofona newhatsapp ko une foni zvikanzi no ndatosungwa ndichori kutoenda kumapurisa nditoenda kumapurisa izvozvi so saka anga atori mota yemapurisa tatotaura paipai atosvika kumapurisa kuyakuya zvishoshowa ndotonzwawo chokwadiwo vanhu vamusungisa angu ariko kumasurewo ndatonzwa murume wamaiti chachitobvunza kuti ini waindituka everyday waindituka unondiziva unonditukira chii anyway that's a story for another day iko zvino noti nichavhara ndichazovhara life iyi ndichikwira mubhasi asi mangwana togona kuzonyatsoitaura zvakanaka nyaya ishi handimona because pane zvakawanda zvoda kuti tionesane handimona nenyaya iyoyi yakadai so chokwadi ari mupolice station ndanyatsonzwa murume wamaiti tachitaura kuti inini unondituka every time papeji waindituka unondizivawo here ndatonyatsozvinzwa foni iri pachi foni yanga isina kudzima handiti munoona but ndezverimwe day izvozvo zvanhasi swaga asungirwa cyberbullying andi muri kunzwa asungirwa cyberbullying ari kutoenda kukoti mangwana na8 handimaona 8 totoboti kanzi kwava nemakotsi mazivano hanzi vanoshanda nemahours here anenge ari mahalf day saka mangwana swaga ari kutoenda kukoti saka inini sezvamunoziva swaga guys is a flight risk munozviziva because swaga gari kuzimbabwe saka handizivi kuti handikwanisa kutaura information yakawanda pano apa andika but chandokwanisa ngotaura ndechekudai chandoda ngotaura ndechekudai so ndati ndizokuudzai vanhu vekubaka family kuti ari kuenda kukoti mangwana makuseni anditi achinda kukoti mangwana makuseni vari kuda kubatsira swaga mondibata kuseri I am not going to say much public and muri kuona I am not going to say much public pano because this will be used zvakare against him antimaona so tinoziva apa pane kunyaya dzakadai so pane pakuchatoita sei guys ndo patodzokera paya patogara tishaura paya kuti guys handitika kana muchitukana kusocial media vamwe vanhu ima off limits musabata vanhu vasirimo munyaya the likes of vana varume vevanhu kana kuti vakadzi vevanhu kana kuti kudini handimona but zvisinei panguva inoi handimaona panguva inoika haisingwe yekuti tingataura zvinhu zvakada tozozvitaura mangwana because sometimes the truth needs to be said guys zvese zvinoitika pasocial media sometimes zviri wrong masocialites tiri kudestroyana and we find happiness and pleasure in destroying one another tese zvedu hapana mutsvene guys tese zvedu chinondinetsa ndechekuti imimi comment section majoinira tinenge tichiuchira maoko and masocialites ese pasocial media mabhuli handika hakuna nonzi uyu problem inozongoipa kana wakabatirwa panonaka iwewe kuti unozogona unoripota ako handiwana uchiripotera vamwe but chokwadi chiripo nchekuti munhu wese pasocial media pakatombobhula umwe munhu at some point masocialites ese at some point akatombohetana akatombobhula umwe munhu handiti tinenge chiri ndezvekusocial media zvinoperera kusocial media but kwazvinozoinda kwachona hamunoona vanhu vanenge vakuzosungisana handimaona ndokune ende apawo zvechokwadi tingadi kutaura zvakaona ndikudini tichizotaura mangwana swaga uyu adena pafair guys adena zvake swaga what was he going to do kunoshop kwemunhu
What was he going to do kushop kwemunhu guys? Akusi kudherera kana ndiniwo guys. Makatomboditsura ini pandakaenda kwa evidence mukatondituka mukanditsura mukati SIS MELLY kodi yangabuda nemvura inopisa kupisa animona maiti chi, and that was true. Ndasina kuzvifunga panguva yacho animona, but ndakazozvifunga. That is very wrong. Andimazviona. So all of a sudden aenda kumba kwemunhu anopinda mushop memunhu guys, nyangwe nenda nyazontaura kuti zvatondinetsa, but mozati kazhinji chinonzi kana chinhu chida kuitika chinokukwezva. Kuda ndo zvameno ndo mhepo dzacho dzaingopembedza iri achimba mazuva apfuura kuti mhepo zvinhu zvangu kudi because zvinhu zvakadai so hazvifanira kuti zviitike, especially ari panguva yari yekuti ari kutaura kuti ari kuda kuzamagadzira mapepa ake kuti aende kuout. Animaona owanikwa futi achiita criminal record, mafingerprints vanonomutora. Animukona handizoti afunga sei ipapa. Animaona no, yes, unenge uri mukana wakanaka wekuti anogona kubuda nawo kunze kwemafingerprints because unoda police clearance ayi. Animaona unoda mapolice clearance ayi anenge achidiwa. Andimona saka zvinenge zvisinganyasoita guys. Ndoda kuzonyatsotaura nyaya iyi yangu iyi kai yebullying yepasocial media ndakazvimirira. Ndichazati ndichatukwa ndichavengwa, but it's fine, it's okay guys. Ina ndichabully munhu monyatsozviziva, you know that for a fact kuti handibhule munhu guys. Ndakazviitawo. Andimona zvikangopfuurawo mazuva acho iko zvino izvi, but kwaiko zvino izvi guys, tara chokwadika handioni zvichiita guys. Tinorwadziwa tese. Chokwadi chakanaka. Unenge usikazogoni kutuka ko level unozoita vamwe handiti, but paunotanga kutukirwa vana paya kana kuti kutukirwa mubereki paya kana kutukirwa murume asiri pa social media, guys ka zvinogona kubata andimaona azvinogona. Ndozvandiri kutaura kuti that's what I'm saying. Andimaona kuti zvinonetsa kupinzana ninga sim social media. Tikatengana tiri socializing tinokwanisa kupinzana pa-socialite ndini tinenge ndiri pa-public. Andimaona ndini socialite, but the moment yamunobata munhu asiri public asingatomboiti social media motenga kuti zvechokwadi. Chero pataura baba ava kuti unondituka ndayanzowafila, tatachoka pamberi paMwari, ndayanzowafila kuti vangatoriwo nepain kuti unondituka every time inini unondizivawo here. Andimaona unondiziva, ende pakadaro mubvunzo iwoyo guys haudairike. Andimaona mubvunzo iwoyo haudairike mubvunzo iwoyo kuti unondituka ndakambokutadzira here. Andimazviona. So handizoziva kuti changafambira content here, but atite content nekuenda kumashop kwemunhu guys. Content yemunhu kushop kwemunhu kwakafanana nekumba kwemunhu guys, even though iri public. Tingati tikutukana nhasi mongona kushop kwangu panoitika chinoitika unotanga kudi apa akanganza handisi kutombomumiririra guys. Munoziva kuti nini swaga ndinotongomufarira, mozviziva haisi secret iyoyo, but on this one chero akabuda akamira apa ndikuda kutongomudza chokwadi. He was wrong. Sweden achati achatukiko zvino kudhara idena Sweden sina akazotsurwa nemafanzi ake antika akasiyana nazvo. Anditi achatuki vanhu chechokwadi Sweden, but kudhara achipinda mugame ramena vachipinda vanokudzana kuti kunotuka vanhu kunodini. Andimazviona. So zvinonetsa. Handizivi hangu iri kutaurwa yemaaudio nemadrug ina handizivi guys. Ina handizivi, handina kuudziwa yemadrugs yenechi ina handizivi, haana kundiudza. Saka I don't know, handidi kukomenda zvandisingazivi. Ndangonzwawo kuti kune maaudio abuda kwanikiri kwachikokiyana uko, but handizivi kuti achinotenga mafuta eiko. Swaganobika mafuta guys, imi chiko nemi swaganobika mafuta. Saka mafuta anga achinotenga kuko angari ei yanga itori content, but that was wrong. But panguva ino tichamuudza auya, hatidi kuita makuwa, toda kuzomuudza avepo apa, tichanso kumuudza. Animaona. So zvandiri kuda kuti ndiite inini. Yoi? Hello. Okay, hello. Ndangoti nini vari kuda kumubatsira antika, vari kuda kumubatsira vese ingoya kuseri, uyai kuseri. But guys, whatever help ichaitwa ndoda kuti ndigare ndaisa public and ndigare ndaisa disclaimer pano antika. Every zvichabatsirwa tsogana zvokuseri SIS MELLY ndagara ndatoudza vamwe vekubaka vauya kuseri antika kuti vachuze munhu anobata mari dzaswaga ikoko. Animaona ikoko kuseri dzemafines ikoko kuseri. Inini I'm not going to bata mari antika. Handidi kuzoikwa SIS MELLY vangu vachibata mari. Hapana mari yandakamboti kana 1 year musocialite, even 1 year ndakamboti ndipe ndikubatirei kuno mari handitodi. Ndakanzwa mheno rimwewo benzi raifona, ndakangonzwa chiri chiclip chandakarekodhigwa nemwe munhu kwai achifona kwagogo musaladhuku achiti kwai SIS MELLY vanga voda kuba mari vakati ndipe ndibate mari. Ndaimi ndiudzewo, ndakati handidavire mashure akadai because ini ndakangoti ndakatonzi SIS MELLY pindirai mubate mari. Ndikati no, inini I'm not a cat family. Anditika asi ndangokupaiwo idea yekuti ko mari ikudai. Andimaona chete ende musauye muchiti I can't. Ndakatozvitaura ndoshamisika munhu kwai vana SIS MELLY vangu achitotuka. Ndakatoshamisika newe unopenga
ndini mari yei yandoba ndakambobira munhu ini ndiani wandakambobirawo ndiani angati ndakabigwa naSisimeli uya ngomira apa kuti ndakabigwa wenaSisimeli ndiani hapana. Saka mugare maziva ndise disclaimer kuti kune kubaka family iri kuseruko. One of the kubaka families anditika a woman ari muno ndivo vachata contribution dzemari dzacho dzemafine idzodzo antimaona. Then chanangotaura ini ndechekuti kana whoever kuti zviite transparent kana vaisa mari dzavo kune that lady ikoko antika vanouyawo nema screenshot vachindipawo kuti aswaga kabuda ndomuforward draw ma screenshots ese evanhu vanenge vakamubatsira antimaona. Then oona kuti mari dzake dziri kubuda straight here sezvazviri, but I am not holding any mari yemunhu. Ndati ndigare ndadisa disclaimer ndinoti ndakazowa mumwe munhu woumhana ndikashaya kuti zvabvepi kuti vange vanhu vanenge vakaisa zvitanda munzeve here vanhu vachitaura amen. But anyway anenge achingori vanenge vachingori vavengiwo. Tine vavengiwo tisina vatakatadzira kudai vamwe vacho hatishina ina ndinawo ndoti muvengi wangu handina muvengi right now, but variko vanongokuvenga vanongokutongokuvenga ikoko. Saka ndikoko saka guys ndo nyaya iripo kuseri kukune vanhu kubaka vauya handitika one of the ladies ari muno mukadzi wechikuruwo Sven yasoge kudaro ndiye wanongoti you can do it pane kuti inde kuna admin wake ari kuAustralia uko igozodzoka beki beta kuti angobatanidzirwa zvake muno to vakaonda mubatanidzira vacho vari muno vomubatanidzira zvavo vongoisa pavanofunga kuisa mari yachona handika kuti abhadhare fine mangwana kana achinge anzi abhadhare fine. Andi murikona kana achinge anzi abhadhare fine obhadhara fine, kana achinge anzi aendewo kuchere handika kotsvagwa lawyer. Andi murikona ndo zviripo. I am not going to ndofunga ndatongokupa ichi zviripo chete animaona ndangokuudzaiwo zviripo anzi Tete Masipanda ipaiwo mari. Tete Masipanda is in the hospital and Tete Masipanda panguva ino she's not involved. I spoke na Tete Masipanda, she is not well anditika vari kutoconcentrate on health yavo. On this one she said she's focusing on her health right now, but on health yavo she can't be involved because varimo muZimbabwe imomo. Remember zvino mutsaruvengo vari muZimbabwe ende vari kutorwarawo zvavo, munhu ada kufocusana on health yake. Saka Tete Masipanda is out ani murikona Tete Masipanda is out, but kuZimbabwe kune munhu anozoita zvese andika lawyer tataura naye, lawyer adoripo tataura naye andi muri kuzvona mari yacho ndo yakungodiwa kuti contribute chete inso kupi kuna lawyer ushu unoti yatonzi mangwana 8 o'clock. Saka vanhu varipo darobvisa zvavo mari varipo, asi nhasi anotomboraramo nhasi anotomboraramo raramo swaga ndokuti kana wobuda uzive kuti varume vavanhu it's a no go area andimona right. Saka ndo nyaya yachona anzilela yes Alia, yes les Alia you come to my WhatsApp kana zvichitenga kuchitwa kagurupu kemakubaka family ina hangu kana ndiri munde nichingoonao hangu kuitira witness mangwana, but handina pandiri kuparticipate panyaya dzekubata mari. Ini ndingowapa direction kuti maunganza batai iyi munhu ushu isirai munhu ushu chete ari kupedza masports paground. Inini changu maconnections chete kuZimbabwe guys, andika zvemari izvi handimbo, zvemari handipo, changu maconnections hanzi maplus 44 kwanzi fine kwaichi kona uyu kwaianiko kwaikudiko fine yei lawyer yeko MTV ngaende uko. Munhu aungamugoni ibva pano nebitterness yako, you are a bitter ghost. Ibva pano nebitterness yako izvo chero kati lawyer rate chero kati tuka zvitadzisi kuti swaga abatsigwe handitika ndo zvinongoitika masocialites SA1. Saka swagari exceptional pakuti chi ndo zvinongoitika masocialites SA1. Masocialites SA anongocontribute kana wakapinda patight. Saka swaga akasiyana chi akasiyana chi iwe ibva pano nokuti uri kudei panapa una kudedzwa uri kubva pano utori munhu ari bita ye bita ghost. Ibva pano iwe ghost rinonzi munhu aungamugoni. Ibva pano chero kati leya ritoripo uchatobuda chitaka ucharwadzwa svika wakaura leya ritoriti. Ibva pano masocialites anongoitigwa nguva muchida kuti zvitigwa musingatigwa. Socialites nambocontributingwa GoFundMe pasocial media nderipi? Socialites nambocontributingwa GoFundMe nderipi? Taurai timanzwe just a few. Mazhinji anobatsirwa panenge apinda panyatwa. Saka swaga apinda panyatwa zvanetsei? Koma contacts ndo maloya zvikwandi maconnections ndo maloya naiwe zvinodhakwa papi? Noti loya anongoda mari yakanongoitira basa munhu wese. Hazvina basa izvo. Loya anoitira basa munhu wese chero munhu auraya munhu loya anongonomirira munhu. Ndo connection yacho zvi. Hati ndo connection. Zvinganzi kwai zvinonzi kwai zvazosungisa zvadini kuti kwai connection kana ti muri kuno munenge musingazivi maloya indoziva loya ka. Ndo connection yacho zvi.
ainganzanzi ndo imhosva iyo haisi mhosva iyo kuloya rinomirira chero munhu auraya munhu nhasi chero kativhigwe rikatokubhuloka futi aufoka dotiona ritoda kutokuba rikativhita naye maadmin kwavadiko kumubhuloka neyeakaunti achauya nayo futi block zvese blocked wabaya titombotitambire maghosti panapa tatomubhuloka uyu masocialites mazhinji anokucontributikwa pano itisedu isati amboparamura musati ticontribute kwena ndisati nambocontributikwa kana kuitigwa gofundme handisati namboitigwa but vazhinji vakaitigwa magofundme aya zvoshamisei hanzi abuda wana haana kubuda kana abuda achandudza kana abuda ndichakuudzai haana kubuda haana kubuda anga neplate yake sadza rake ranga atenga simple zvakawanda wanda zvamakutotaura izvo zvokuti kwai kudii kana kuti musagwadziwe guys musadaro ina handina wandovenga ina handina wandodi ndinongomira nechokwadi andimoona ndinongomira nechokwadi handiti tinotadzirana tinoita sei handichika chero akandituka zuro kakangonzi kudii ndinongomira naye because handina ruvengo handitore tosawo midhai kuita too personal ndosaka muchida nhasi tinotukana mangwana toseka because we don't take it too personal like mapindiro amuri anozoita vamwe nemwoyo ndozvatiri kuzama kuti tionesanewo kuti guys hazvishandi kumasocialites kwacho ikoko hazvishandi kusvike pakupedzana kudai hatizvishandi ipapa panditori mumishini kuti nda kutombokumbira ketina munhu anzani hunidzanaiwa uyu chikokiyani ndoda kutombomupfugamirawo pasi kuti nai chikokiyani hazviite here kuti paitwe mamwe maminzi vedu wee kutuka kwacho mumuzorodzewo vedu wee vanhu hazviite nditoda kutokumbira saka kana ndakukumbira ukomoti zvakanaka kana ndakukumbirira ukomoti zvakaipa because munenge imi musadaro ina handina ruvengo handisi munhu ane ruvengo ini musadaro kutombozama kuti chikokiyana musunoyi mubvunzei ndakamubloka kufacebook handimuoneni but ndakamuvinga kuseri kuchikokiyana ndikamubvunza naye chikokiyana hazviite here kuti veduwe matukira unozoita vamwe vana mai vaya hazviite here kuti uvasiyewo sawapinze mumaequation panenge uchituka mubvunzei akatondipindura katinoti ino akandipa mari yangu havambonizvi ndichitaura kwai pane mari yangu here kudii vangondipa mari yangu handifi ndakadimechina kana saravo sisimeli ndikati zvinondoudzani kwekuti nai veduwe poitwa seiko because tinenge tichitongoonawo kuti zvanyanya anomaona tichitoonawo kuti zvanyanya word rekuti kupeta munhu harisi easy not an easy word guys nekuti ndio wakuhla kana pakanzi munhu anoda kupetwa nditofunga kuti munhu akutopeta zvokufa kauyu kupeta zvokuuraya handiti ndizvo as much as ndine mafollowers chako ka ari kumasaidi kwese handi but sometimes inini ndinongomira sezvandiri nemwoyo wangu nezvandiri inini hanzi wasi handitozvizivi zvawasini handitozvizivi ndinenge ndichingotaurawo chokwadi changu handimaona ndine ndichingotaurawo kungoti chete handina time team nikana ndingori ine handina team guys nditiri team diaries me am team god saka ndo wakuhla panoipa chinzi kusvika munhu apetwa ndo hana yangu ichidorova handimaona hana yangu inenge ichidorova kuti zvinhu zvacho ndo patasvika here apa senyika saka ndii ndikuzopindawo kana zvichiita kuti nai vedu hazviite here kuti paitewo peace shuwa dei zvaitogona chako pamberi pamwari zvaitogona handizivi kuti pangaitwa sei chete ndinozopiwa mazita nekufamba nditaugwa zvakona nekudini kuti paunoita izvi kune timu risingafari paunoita futi izvi kune timu futi richangoenda futi against iwewe saka kwese unenge uchitori netimu riri against but dei zvaigona handizivi kuti paitwa sei pogagwa pasi ponyatsitwa round table chaichaiyo zvinhu zvofambiswa negwara pasina zvese izvi zvokutukana nekutuka vanhu vakuru nekudii vanhu vemari dzavo vongopiwa mari dzavo zvakangonakanaka vose vari kuti pasina zvokutukana everyday izvi zvongopera handimaona zvongonyatsokupera zvakaoma but anyway hanzi wasabuda handitoziva wasi kwai haita seiwo toziviwo right swaga ari kuisa message but handichagoni kuiverenga manje ndiri pano aisa message swaga aisa message ndichamutsiura swaga kana abuda guys ari kutaura neni swaga ari kuisa message ndiye ane mamezida kuti ndindipa sorapo hanimona saka guys acha pamuromo swaga ari kutoisa mamessage ndiswa ari kuisa mamessage ndikumuona kuti ndiye swaga ari kuisa mamessage pamusoro apo right saka chiregai ndikate guys ndinde zvandichaita inini ka regai swaga abude ini guys muchandituka henyu asi ndoda kuti I want to do the right thing ini handizivi kuti chii ndozati ndichatukwa nevanhu ndigoumburudzwa ndigodini asi hazvina basa vanhu vanogara nongondiumburudza ndisina zvandaita ndinenge ndichingozama kuti pamwe kuda handiziviwo handizivi guys handizivi handitozivi
ndechingozama kutaura zvinhu zvakangonaka that just kungoti pave hameno guys, me I don't know. Pasocial media pamunhu wese every socialite takatadzira mumwe munhu guys, pafair cheko every socialite takatadzira mumwe munhu, tose takatadzirana apa zvokuti tikada kunzi uyu mhosva dzake takangofanana guys, pafair cheko takangofanana tese, hapana kuti chii kana kuti ani, munhu takangofanana tese pasocialite apa. Hakuna munhu anonzi uyu ari nani kana kuti kudini guys, ungori wate zvakungoita edu zvokuti tongoisana nyaya dzekumapurisani kudini, but pafair cheko we are all the same, we are all the same, we are all the same guys. Nokuti umwe munhu akatombotadzira umwe munhu chitakatombotaura mamwe mashoko anorwadza about umwe munhu tichienda takadaro, umwe munhu akatomboitira umwe munhu zvinorwadza, antimaona. Saka I think it's a high time kuti tese takatadzirana guys, paite round table chaichaiye kuti tikumbirane ruregerero panenge pakakanganiswa pakugadziswa zvakanaka, tichinyatsokumbirana ruregerero chairo munhu nemunhu ongoita zvinhu zvake zvokupage kwake, handi munoona, pasina kudongorera munhu kana kutukana kana kuti kudina. Hamuzvioniwo here? Taurai chokwadi mucomment section umu. Hamuzvioniwo here? Hamuzvioniwo here guys? Chiro pakazotongopanana nguva kuti alright mukazotangana panyuwani tombokangamwa zvakare potangwa panyuwani. Hamuzvioniwo here? Hamuzvioni kuti tose toita round table chaiko guys, kunyatsotaura kuti guys, ndiani mutsvene asina mbotuka munhu, ndiani? Totanga kutokumbira ningi ndokumbira regero ningi tichitorevesa tichiregerana zvokurevesa, totanga panyuwani. Hanzi problem kutukana sipa Facebook ichera ko kutuka vasini ndo panozati pakutuka panonetsa nokuti vanhu vanotukana panenge pasina limit, handikuona. Saka the only thing vanhu vakatanga nekukumbirana ruregerero rwemachokwadi nekuregerana ka anenge achagotukirei vanhu, animona panenge pasisina, handimazvona. Then vakazotangana kuti one zvotanga hazvo musi unoyu sura zuva chako ndaituka munin'ina wangu zuva kuseruko, ndaitomutuka zuva chaiko ndakatomutuka ngati uri kuhakira nyaya idziva kuti kudii, wakuda kutocreata ma-enemies, we are trying to have peace. I'm saying mind your own business. Uri kunohakira namaposti evanhu, akati aiwa posti yangu ndikati usapinde nyaya dzausingasivi, usahakire, mubvunzei kuseruko. Ndaitomubhemera zvokutodaro akati alright, kana nokwada kubuda zvimaposti zvako zvari kukanda uko, usada kupinda magadheni mevanhu, handi muri kuona. Ndo zvandiri kutaura ru kuti zvese zvinenge zvongoitwa zviri right, handika nemazvo munhu wese anokweretwa, handika zvonyatsotaurwa nemazvo, munhu wese ongopiwa mari yake, vanhu vose vokumbirana regerero, vanhu vose poita peace pasocialites ese, handi vanhu vopiwa mari dzavo, then we move on in peace. Kwanzi no peace, yeah, atingazviteedzeri zveyo zvako femi izvo kuti hanzi no peace. Ibva hako paFacebook uinde kunoona maskits, torinani kunagwa nemaskits nokuti zvinonetsa. Inga ma-upcoming ari kuuyawo kunomboyawo zvinyuwani vachitukana vanyuwani tichimboonawo. Guys, hamuneti makaita sei? Hamuneti makaita sei? Every day kunomotonochira Facebook, kunochira kuita ma-cheerleaders emuFacebook, muchiona apa mapedza Sunday munenge muchiti Mwari tinokudai, unongochema kuti Mwari ndine mari pindirai pama-problems angu, but uchibvapo uri kuenda kunoomberera maoko vanhu vachitukana, uchiwedzera moto mucomment section. How is God going to bless us? Mwari anokubless us sei iwewe? Mwari anokubless us sei? Wapedza une matambudziko akakumomotera, unonoenda unofugama pana Mwari mariwo, hamusi kundinzwa. Wapedza uenda unoti vanhu ngavamamisane, vanhu ngavabayane stereki, vanhu ngavaurayane. Mwari wacho vanokunzwa sei? Baba vasikana, you're not making any better. Uri murume ndopatiri kuti paitwe one round table every socialite akakanganisana neumwe, hapana mutsvene pamasocialite ese, ponyatsotiwa peace treaty iri right, vanhu vese vemari dzavo piwa mari dzavo zvakanaka, hapana nonzi anonywa mari yake, ponyatsotiwa peace talks dzakanaka, vanhu vokumbirana, vanhu vese vakatadzirana, vanhu voenda in peace. Simple. Zvino mimoya moti kwai vanhu ngavadai, hazvinakidzi guys, musadaro. Bhazi rauya guys, ndakukata. Bhazi rauya ndakukata, ndichazoita life mangwani. Bhazi rauya guys.